makore changamira kutedza makwenyu ndinonzi Job Gono ndichibva musabu kwangu ndimhandu ndakwirira dare kusabu kwangu nemhaka yestand yangu nababa mwana ndisame chitambudza Gono munova ndoma ndakakurira ndine makore tichitaura nhau iyi dzimwe nhamo ndakanga ndisipo ndaitumira vanga vari kunoku kuti vatarise kuti munda uri kufamba sei ndevachindipindura vanoti kustand sabugara kuti vakapiwa nababa wedu vakasiyawa pastand saka ndakazoti dzokei ndakataura nasabu ndaona vachigara mustand vakanditi aiwa nhau iyi baba wenyu vakasira baba vangu vachiri sabu vakati stand vakaisarenda kwavari semunhu anogara kunze kwenyika South Africa ndakadzokera ndisina nguva ndakadzokazve takataura nhau iyi tikasabuda zvakanaka saka ndakadzoka zvinozvi kudzoka kwandakaita ndisati ndavaya kwauri ndakanoenda kakazvaka baba vangu kwachitsa kuine rufu ndikati mwana wenyu mimi hatisina pekugara akasiya pasabhuku pekugara zvikanzi aiwa imimi endai kuna sabhuku mutaure navo futi nedzimwe nhambwe vane dzimwe pfungwa dzavainadzo sekutaura pamukamboita saka ndakaenda kuna sabhuku vangu tataura nhau iyi hatina kunzwana nokuti havana kubudisa umbowo kuti baba vangu vakasiya vanyora zvakati panhau yestand iyi ndosaka ndaya kunohlangana chipire chinzwe sekuziva kwenyama handu musoro yenangu ya ndinovimba kuti mashoko ari kutaura kuti ari kuda taura semuziva munoita ya inini ndinovimba kuti muziviro wangu wandiroita ndewekuti 1998 baba vake vaishanda kumhangura 1998 99 2000 sabhuku mukoma vangu ndovanga vari sabhuku ndokubva vatumira shoko kuna baba vavo vachida kuti vazive nekuti stendeyo yanga isingasateererwe mutero patikatumira shoko ipapo panga paine hanzvadzi yaIjob inoitwa Fadzanai anova akazoshaya ndiye akati zvamatumira shoko iri baba zvavasati vauya inini ndakutomboti nditombobhadhara mutero wababa mukuru nekuti baba mukuru zveshuwa vanenge vasingaite sevasingabhadhare mutero ndokubva abhadhara 2001 ndopaakamirira ipapo amirira ipapo ndokubva ati sabhuku ini ndakundika kubhadhara nyaya yemutero shoko ndokubva raenda futi kuna Samuel Gono rasvika ikoko ichokwadi Samuel Gono akazouya kuna mukoma vari ndivo sabhuku vachiri vapenyu ini ndiri ndini sekretari vasvika vakauya vaine munin'ina wavo anonzi Hama Maoko Gono mukoma wavo ainzi Sande Nyaunzvi nemukoma wavo vainzi Filimoni Nyaunzvi zvakare vakauya vari vatatu vekwaGono kusanganisira naivo vechi4 ndokubva vauya kuna mukoma vaitwa Wilson ndokubva vatsanangura nyaya yavo yekuti inini kumhangura kwandiri kugara ndakombeya ivhu ndokuona kuti ivhu riri kunopishapa saka ndawana munda murefu kumhangura saka ndauya kuti ndikusarenderei stand yangu iri kuno ini ndiri kuenda nemhuri yangu vataura kudaro vakati inini vanga vandishedza nekuti ndi panguva iyoyo ndini ndanga ndiri sekretari wavo ivo makumbo yavo anga asingasakwanise zvekunyanyofamba vakati iwewe munin'ina chisumuka ubve pano pamba naHama Maoko Gono naNanyaunzvi 2 naiye Samuel Gono muende panzvimbo pacho muende munoudzwa pari kunzi hapachadiwa pacho inini ndakasumuka nevarume ava takaenda panzvimbo ipapa ndokubva vataura mashoko yavo avakataura kuvakoma vavo nemunin'ina wavo anoitwa Hama Maoko Gono mashoko iwayo ndobva ndati aiwa ini ndazvinzwa seshoko randatumwa namukoma ndofunga razadzisika rakadaro asi vakati
vana vangu vese ndiri kutakura ndichienda kunogara navo kumunda murefu ikoko. Ivo mukoma vakati haasi munhu wekutanga kutori nevamwe, munhu haaite mastendi 2 kana auya kunosarenda. Varipo vamwe vakatombosarenda ndokubva tagamuchira stendi iyi. Yagamuchirwa stendi iyoyo, ndinovimba kuti inini ndii ndakatotumwa kuna chief panguva iyoyo ndichinzi ndiende ndinovazivisa kuti izvo pamahousehold aedu ayayi pakamira so. Zvechokwadi changamire vanga varipo panguva iyoyo, ini ndakavazivisa, ende chokwadi vakati hapana munhu anotenderwa kuita mastendi 2. Stendi iyoyo inofanira kuti iende mumaoko aSabhuku. Chokwadi Samuel Gono akaenda. Inini ndaigara kumhiri kwazvirungurira paGlobras. Nguva iyoyo ndofunga pakaita inenge mwedzi miviri, yanga ya2004, ndo pandakagadzwa uSabhuku ipapo. Ndokunzi namukoma, iwewe wakufanirwa kuchibva kuGlobras, uye utore chimwe chikamu chenzvimbo pane nzvimbo yakasununguka iriko kuno kugare, nekuti yakanzi inofanirwa ngochingogara munhu wese, kana mukada kuti muchiisa munhu chiisai vanhu ipapo. Ini ndo pandikatorwa namukoma ndakapiwa stendi ipapo. Ndauya ipapo ndofunga ndakavaka, ndavaka. Samuel Gono akadzoka futi kubva kumhangura, ndokubva asvika paye, ini ndakutogara paye. Zveshuwa vakati zvamaita izvi maita zvakanaka, nekuti kuno ndangouya kunoona imwe mhuri iripo, uyezve nemunin'ina wangu aripo. Takaparadzana mune zvakanaka, kusvikira Samuel Gono vadzokera kumhangura vaine mhuri yavo iyoyi, vasvikira pakushaya. Vashaya kudaro, pane mukomana mukuru asiri avava akazoshaya zvakare, anoitwa Batsirai Gono. Akauya ndobva ati inini ndiri kukumbirawo Sabhuku semunhu ari kuuya kunotsvaga nzvimbo. Baba vakatizivisa kuti izvo stendi iya iri mumaoko maSabhuku, ende vakati hapana mwana anofanira kuti auya apa nekuti pane nyaya dzemushonga dziri kushandisika. Saka ini ndiri kutokumbirawo nzvimbo yangu ndakazvimirira. Vakauya vaina atete vavo vanoitwa Veronica. Ndofunga ndakavaudza ndikati iko zvinezvi haisati taane nzvimbo, asi regai timboona nemakomiti kuti zvakamira sei. Takagara pasi nemakomiti anga aripo ipapo. Batsirai Gono ndobva tamutsvagira nzvimbo, ndobva tamupa mubhuku rekwamhandu. Tabva tagara. Pane mumwe mwana wavo anoitwa Bright Gono, anoshanda kuHarare. Akati ndiri kumboenda kumhangura, asi nebasa rangu randinoshanda Sabhuku. Munda mwakaupuwa mure 2004. Batsirai Gono anga nani? Batsirai Gono anga ari mukoma wavo. Vane vemukomiti ise maSabhuku vari pedyo vamwana nokuti uya kuda munda mabava ini ndimi beneficiary womunda wacho. Saka ini hazvikutodzive kuti mweyo toda kana mapedza zvamataura ndada kushanda nekomiti yakanga iripo. Nyaya iripo chete ndeyekuti muri moyo chokutanga ndega kuti ndipedziti yemubhatagura ine yakambobhatagura pakapera nekambobhatagura pakapera munoburisa. Ndikakuti ndipe risiti the same anoburisa aiwa ngokuti unompindurira uyu anofanira kuburisa risiti yake nokuti nomeita kuti nzvimbo yatora aingofanira kuramba achitase yaingosvika patasvika nhasi. Chinonzi ownership yeland kubhadhara mari dzatinoda ziya. Kana wapuwa munda unosiya munda wako unososanda naSabhuku, zvino ndozvamunda ndozvavakaita. Kasi kana vaida munda wavo vaisiya vati munda wangu ndaupa mwana akati, aina ndaproblem nazvo. Zvinotopa kuweka chitsvaga chi ava kandifonera imukandifonera kati aiwa ava kana ndakuemba kwangu ndikaramba nyembere ndakati handidi kumba kwangu imi vakakona ndakati chii handidi munhu kumba kwangu. Nyaya dzakadai so dzeland dzinoda kuitwa pachena. Handina ndinovimvera ndokundisa izvo zvenyama custody land inoda kubudiswa nemapepa. Ndipei risiti, ndipei risiti.
ndinawo ari kokumba mazvitsi ayo amushamudara vangu muna mazisi ndozvinozi ona shi nezitire mwana ini lesiti handina asi ndaituma komana vana vangu vari kuno kuti endai mutakunda uteri kuenda muziya kunze akabhuya here sani nyaya yenyu mune muchibika nyaya dzenyu zva kutsigiri uenda muziya mubvunze kuti pesinari tinozivana kasi kati munomuka nyaya sezvazviri indai kuudzira kuti kaisera vana venyama iyi nyaya iri very simple ava kana vakaona leni kumangura ndokune ownership yelenji yavo kasi avakura manje vangakudzwa kumusha vanodzwa kunani vona sabhuku kansela kumwe ndinowirirana hatirambi izvi zvinandirambi kana yamhanda vanotozotizvo varikugangudzwa pandiromuzezu vanozoti aiwa shamari zveshuwa ini ndakazokuonendi ndandisina saka ndakawere kaona lendi pane zvino munudzo lendi ndoo tikutera nyaya yakasitemozvochwadi asi uyo anda kubatsirwa kuti awane zvipe kugara ndizvozvoka mwanangu wamwaka umwe yakuona mambo woripota nyaya yako kuna mambo ndodaidza mhando moya nani kama kukwirana matare so iwe unodyiwa nenjuka bozi indoda kuti ndipe zisitaona pane nhau irikutaurwa iri kuti rasiye zvishoma yekuti baba vangu vakanotenga stand baba vangu ini ndingakona baba kana baba vaisenza kwakutinonzwa kuchura semai chakaita kuti ndibve kuno ndizogara baba vaiziva basa remubhodhi asi vakasingagona kuda se kunyora saka ndii ndakanzi ronhomai uchandidzidzisa kuti baba pavanenge vaita basa nenjira kunyora pasi kuti tizofairwa saka baba kubvisa baba vakaita vakuchura semai vakabvisa kuti pfungwa dzadzasirichi zvangu vakuita ndizvakakunyora vasingaiti Maparece uma coxinha, muito estranho, longo e tal. Eu nem era o alto, que era só dar o outro, era pessoal. Na toda ele não conhanga. Não para fazer uma coisa. Baba wako wewe wakasiyawisa zvino kuna sabo wakangosiyawisa munda wasabadai iwo hauna kufuna zvokuti hauna kubata dai wakarapo chibhatira mutero vaingodzoka kuna vamoni mamo saboka watazipea kuanaipedza ipapo saboka ipapo pane kuda kuti pari kutaurwa pane kuti ndatadza kutsanangura pokuti baba pavakaenda vaenda kubasa kumangura vanga vasinenda hakuna munda vaenda kubasa pavaenda inzwaiwe shamwari baba vakanyariri shamwari 2003 yapedza wakatwa musitero 2004 kwazotera vira 2004 up to now une mutero wauna wewe akubata mutero wepasikope ndiani pane zvinhu asina akubata ndiani pana amana nyaya yemutero iyoyo ndaita tikufambira tichenda nasabho kuti tikwanise kubhara asi taisvika chinge nzvimbo yakaita yakasirwa sana saka uda kuti tichikwanisa kuti tibvise mari yemutero tasina kukwanisewa saka patida kuti tinyatsoita sei Una nyaya yakushama. Uye zvefutika pamusoro yemba iyo nyaya iripo ndeyekuti baba vakasiya vaoneka ndobva vaenda kumangura kubasa dai vanga vasina kuoneka ika dai vakadzoka vachichemerwa kufa kwavo saka pavakaenda kuuma kwakwane musha wavo sinzi mamamaichini yakasirwa Buruayo bono ari kuti muno. Ari ko mu bono ari kuti amamako
avana kuya vasumba Ndiye mangaipa ukubwa. Ukubwa zero kumpeni. Komiti ni muno. Komiti libe. Sumuka itoni. Komiti. Komiti yaiveko yakatofa. Nakasoma. Mukanyora zvinyo wewe. Yes, ilipo. Tipei. Ndio zilipo. Zikasainiwa haiwe. Ayo kurata ko. Ndai kumanda. Ndai kumanda. Avere. Varume. Mimi chada kubatsira ina chikukumona. Ase. Avana avapi. Uya ni muziyo. Muziyo uya. Uya pakati panoruziyo. Kasa zvinoti unoshadzo. Ndikukupa nekuti umukuru wavo. Kuti kuti ndichapa ndikukupa mama ndiyo ama ndinozokuita nakasa wavo. Chete. Asi maminisi kuti avereki muzive imimi kuti mimi muri wrong side. Ndikukupai munodzora sabhuku mari yake dai. Muri maminisi ari paanogarire mahara. Prasasi anga ari sabhangwa iwe ainyora cheki. Ipai munhu wake. Timbotisai. Nokuti tinoda kuturubva varuma. Kuteya zvaiti maita zvakanaka makura daro tinoyana nezvo. Amana. Asi toda kupinda muna kweduko. Chitatu, nyaya yatambudza. Nomusi wa11/08/04 ndiwo musi watakasangana nachitambudza. Takataura naye nezvenyaya yestendi yake achibva kumhangura kwakanga aona munda murefu. Chatambudza hatisiri mubhukuro kwamhandu akatamira mhangura. Ave kuenda akatisira mashoko okuti pane panzvimbo pake haasi kuda kuona mwana kana hama yake inosara panzvimbo yake. Vana vake akati anoenda navo vose, uyezve nzvimbo yakawana vanokwana nevana vake. Akapedzisa achiti iye akatiza nyanga yaida kumuraya pamba ipapo. Saka mwana kana hama vanoda kugara ipapo ndiye aida kumuuraya kuti azosara achigara ipapo. Pavakazvitaura, munin'ina wavo hama maoko ainge aripo achizvinzwa. Saka vakati chitosiyai munhu izvozvi, kunyangwe nhasi chaiye munyori zabhuyu mhandu dzianisigirisherewa. Vechikama vaivepo Sande Nyahunzvi, Anyahunzvi, hama maoko Zvigono. Unoona dare zvarakanakira. Rinojekesa zvinhu zvabuda nai. Mafara. Ndinoda kuti mukumbire regero nasabhuku. Nokuti iwe kwawaita nyaya yako. Nyaya dzeshe dzimwe dzichita kuzvinyuko. Ina ndingatine vanhu kamudetsana. Handiti wave kwati asi maitosvika kutomotera sabhuku futi. Saka ndinoda kuti waapologise nasabhuku. Sabhuku ndozopedzisira. Handikuda nzvimbo yako. Fungama. Fungama. Kutana sabhuku. Ndozvakanaka. ndinofundira sabhuku vandiregerera Kansas, nyaya yakajeka. Ava vana taura kuti ndachikumbirawo izvi ndofunga pamusoro wekuda ndofunga tsamba idai ndikairadzwa kudhara ndasingamboya kuno asi vaindi vanga vasingabuditse tsamba iyi saka musha unawo here dzomudzidzo wangu amushanda saka pava chiripo ndinokuti havaigona kukudetsera iweyo kuti mawiri awakanga waita handipo mawiri awakatora sabhuku ndaakamumedza nemakore waka 2004 handipo kona komana ndikafunga kuti mani akazvarirwa papapo varura kwaguru kwadi uyo pano baba akazvarirwa pamba paarugiri mani uyu mwana baba aufunga kuti iwewe unagara makore mangani uzovere kugara kwasi izvo zvinomukupa picture dai wakaiona kuti munhu amakore agara panapa zvinozivipo
azvikozeki izvozvo dai makatana mukomunini wako ndikuziva mpano ukaizogara naye pasi tuma vanhu vese ingadai akakuta sambai nanasikanisiwa iwe unonzani gono zvapera aisera vana ndevena ine mugara pasi wapazuva hamushayi zvipisi vamunazvo kuvapa vana ndevana ini ndinotofaka mwana ndabva kumakura ndazuva muchavani zvinoitwa nemikansera nasapo mondizivisa kuti nzvimbo taiwana mambo musape kuota chane kwete musape nzvimbo yemumwe munhu titinde mugakava atsvagire nzvimbo yechivaese sinzi nzvimbo yakatwa nasapo ine zvipiti nasapo uye zvakaisarira zvipachina zvimumaminitsi saka ngazvirambe zvakaita se zvakadaro